James chapter 1 verse 17 and 18. Kana mapawana ndichatanga kuverenga. Zvinhu zvose zvakanaka nomubayiro wese wakarurama zvinobva kudenga kuna Baba asika zviedza zvose zvokudenga. Iye haachinji, uye kuvapo kwerima hakukonzerwi nokushanda kwake kwete. Nokuda kwake akatibereka neshoko rake rechokwadi kuti tipiwe nzvimbo yokutanga pakati pezvisikwa zvake zvose. Iri ishoko ratenzi. Chiverengwa chechitatu chinowanika kuvaRoma chapter 12 verse 6. Romans 12 verse 6. Asi kana tine zvipo zvakasiyana sekugoverwa kwatakaitwa. Kana chipo chedu chiri chokuparidza shoko raMwari, ngatitaure zvakaenzana nokutenda kwedu. Chiverengwa chedu chechitatu chinoperera pano. Chekupedzisira chinowanikwa muna Malachi 3 verse 16. Malachi 3 verse 16. Kana mapawana ndichatanga kuverenga. Zvino vanhu vakanga vachitya Mwari vakataurirana zvavo. Tenzi ndokuteerera achinzwa zvakanga zvichitaurwa. Pamberi pake paiva nebhuku rakanga rine zvinyorwa zvokuyeuchidza zvavanhu vose vanotya Mwari vachimuremekedza. Regai ndidzokorore zvekare. Zvino vanhu vakanga vachitya Mwari vakataurirana kwazvo. Tenzi ndokuteerera achinzwa zvavakanga vachitaura. Pamberi pake kuyeuchidza zvavanhu vose vanotya Mwari vachimuremekedza. Iri ishoko ratenzi. Maitai nenyu mama nekuverenga kwakanaka chaizvo. Anzwa richaerengwa. Ndiye muparidzi mukuru. Iye bhuku irori ratakapuhwa rine zvinyorwa izvozvi zvakafemwa naiye muridzi pachake. Ndiyo mharidzo huru. Mundiregerere, ndanga ndisina kumbogadzira, ndaifunga kuti ndinopinda mangwana. Nekuti ndo pana ndichiona panga pasina vanhu vanga vakatora. Zvisinei, Mwari ndiye unoziva. Ndati ndakatarisa ndichiverenga muzvinyorwa izvi kuna Jobhu 14. Ndokubva ndocherechedza kuti chiiko chiri kumboitika, nechinoitika, nechakaitika, nechichazoitika. Ndokubva ndaona ini kuti pakaita tariro. Mune mamwe mavhesheni anoti tariro. Muti une tariro. Kunyange ukatemwa, hunde yacho ikafa, midzi yacho pasi kunyange ikashayiwa simba, nokuti inenge yakuchembera. Painongonzwa munhu wemvura bedzi raakutanga kubuka, tese tinoziva taiva kumisha kuti muti ukatemwa, kana mvura yakuuya, tinotanga kuona miti zvikwenzi zviya zvichitunga. Taite basa rekutonotema makwenzi kuti vanhu vagowana maremero. Saka pamusoro paizvozvo ndokuona kuti kana ari munhu zvinofamba sei. Apa paita kubukira kapa, chambofa tsamuka. Saka ndaisa musoro wekuti tariro yekufa nekumuka. Nokuti kuti muzive kuti apa paive nemuti
kunyange musaone chigwedzi chacho, mudzi wakasara pasi muchaona uchiburitsa bukira. Zvakaita saizvozvo kwatiri isu maKristu, kuno munhu kunyanga semuKristu tombotora kuti chinhu chinonzi munhu chakasikwa naJehovha nemufananidzo wake chinodii? Ndokubva toenda mberi tichienda nayo tichiverenga kubva pavhesi 8 pakubukira kwemidzi kana nguva yacho ichitevera, tichienda pamunhu pavhesi 10. Vhesi 10 iri kutitaurira ichiti munhu anofa, kana munhu afa haazomukizve, atoparara, hapasisina chinhu nekuti kufema kwapera, kufema kwaparadzika. Chinhu chinonzi upenyu pamunhu kufema hunge mweya uri matiri. Kana zvaita saizvozvo, zvii zvichazotevera muupenyu hwedu? Zvii zvichazoitika sezvo kana tichinge tafa nyama yedu inovigwa? Kana ichinge yavigwa, zvaparara, wavata zvachose, hauchazomukizve. Ini ndokuona kuti hongu nyama haizomukizve, asi tinonzwa kuti vanotevera Kristu ivo vanomuda nemwoyo wose kune kumuka. Tikaenda kuna James pavhesi 18 hanzi akasarudza kutibereka kuburikidza neshoko, kuburikidza nemashoko iwaya atiri kuverenga mubhaibheri dzvene. Mashoko matsvene hanzi Jehovha akasarudza akatibereka neshoko kuti tive vakarurama, kuti kana tichinge taparara, nyama iyoyi yaparara, ivhu radzokera kuvhu kwarakabva, mweya wodzokera kwawakabvawo, unomuka, haufi. Kana tichinge tichitenda muna Kristu, tichitevedzera zvinodiwa, tinomuka, tinobukira sebukira remuti wakatemwa, asi mvura yonaya, makwenzi akatunga kuratidza upenyu. Nesuwo nemweya yedu, kunyange nyama ikaparara, asi mweya yedu inotarisirwa kuti igoratidza upenyu. Kana yaratidza upenyu, inenge yava mumaoko aiye wakatisarudza, wakatisika nokuda kweshoko rake raakatipa. Ngatichimboendai, timboenda kunana vaRoma tione. KuvaRoma 12 pavhesi 6 tobva tataurirwa kunzi tine zvipo zvakasiyana siyana zvatakapuhwa. Mumwe nemumwe akauya akakungwa zvibhakira zvake zviviri. Hakuna mwana unozvarwa akatambanudza maoko, anenge akakunga tubhakira twake. Ndimo mune zvese zveupenyu, kubva pamusi waakasikwa mudumbu ramai kusvika pazuva rokuenda kwakare kumusha. Zvese tinouya takazvipfumbatira. Tiri kuzvitevedzera here? Ndezvipi zvipo zvatiinazvo izvozvo zvatauya takapfumbatira mukati memaoko edu? Tiri kuzvishandisa here? Tiri kuzvishandisa sei? Nekuti tikacherechedza, hazvisi zvipo zvemari zvega. Mumwe akapuwa chipo chemari, mumwe zvechokwadi ndakasekwa rimwe zuva nevana ndatini, uyu munhu nyanga akasvipa mate pasi akaatengesa anotengwa akatoshaikwa. Vana vakafa nokuseka. Takanga tiri mukutaura. Tiri pazvipo kuti une chipo chekuti chese chaabata, vanhu vakanga vachitengesa ivhu vaikuya zvidhina, votsvaga ivhu reblack, votsvaga ivhu rewhite, richiiswa mumabhodhoro, rikamboiswa chaizvo mumadisplay kumusha.
ivhiro richitotengwa. Ndopandakati uyu munhu ari kutengesa ivhiri ukazvipa mati akaatengesa anotoshaikwa, nokuti chese chabata chinofamba. Chipo icho mumwe akapuwa chipo checounseling pane vanhu vanenge vanetsana, pane vana vanenge vasinganzwisisani, kana kuti panhu panenge pasina kumira zvakanaka, akangosvika chete agotanga kutaura, kochiko chanetsa, kodai zvikadai zvingadiniko, zvinhu zvogadzirika. Chipo icho chaakapuwa ndo chake ichocho chekungogadzirisa zvinhu nekuyananisa. Ndobva varungu vati counseling, macounselors anokanzera vanhu vanenge vanetsana vadini. Asi kana atopinda mumatsamba maJehovha umu, maakaburisa iye nemweya wake, muri kutiratidza kuti ndo chipo chiri kutaurwa kuti akauya ainacho. Mumwe ane chipo chekuprofita, asi kurapa haagoni. Ndo chakewo chekuyambira vanhu pane zvinenge zvichiuya. Mumwewo ane chipo chekurapa. Kune manesi, madoktazi, kune vamwewo vanongoziva magwenzi chaiwo chaiwo. Sekuru vangu vaiva muvhimi, baba vababa vangu. Saka zvavaiva muvhimi, sekuru vaiti, ini ndakavabvunza ndichiti, ivimi musingatyeri kudyiwa neshumba kana nemapere mudondo umu, nekuti akanga ari marimuka, hakuna kutanga kwakachena. Sekuru vaiti iwo, aiwa zvatinoita, tainzwa yatanga iri nzara, ndati ini zvamunobuda musina kana chekudya, munonodyei? Vakati mudondo umu mune michero yakawanda. Ndikati munoiziva sei? Zvikanzi chatinoita tinoravira. Mimwe tinoravira mashizha. Unzwa kuti shizha racho muromo rinodii, wozoenda kumhodzi yacho, woona wotodya, hauchafi. Watova muchero wakutoudzawo kana vamwe kuti idzi inonzi tsvanzva idzi. Idzi ndidzo nunguru idzi, aya ndo matufu, aya matohwe aya. Hanzi ndo matangiro azvakaita iwayo. Vachiravi zvipo izvozvo zvinopuhwa vanhu. Saka kunyange dai uri muti womusoro, akanga auwanikidza Mwari amuvhurira, akutorapa vamwe vanonzwa musoro kana vanonzwa mudumbu. Ndo mapirwa akaitwa. Saka tese mumwe nemumwe akapuwa chipo chake. Tinozvishandisa sei zvipo izvozvo? Tiri pakubukira, tisarasika musoro wenyaya, tiri pakubukira kwemakwenzi. Uku taakuenda kuzvipo zvatakapuwa. Tinozvishandisa sei? Nekuti kana tikazvishandisa, mashandisiro edu ndiwo achaita kuti tibukire, ndiwo achaita kuti tibude, tigonopinda panzvimbo yatakafanira. Pamusoro paizvozvo, tikaenda kuvaroma ndo kune zvipo. Kuna James, hanzi wakatibereka, munhu wega wega akaberekwa, wakangoberekwa neshoko raiye Mwari oga. Tikaenda kuna Maraki 3 verse 16, hanzi zvakanyorwa mubhuku rechirangaridzo. Vaitaura pameso paiye Jehovha paine bhuku rechirangaridzo chevanhu chakanyorwa pamberi pake, pane vanotya Mwari, vanomutya Jehovha, vanokudza zita rake. Kune kukudza kwekuti tinongonzwa tichiwawata sana mbuya ndikudai. Mukati mesaga mehomwe yacho munokudza tenzi iri, nekuti munhu wese idura raMwari, imba yake, maanogara nekuzororera, achiita zvese zvaanoda nekuchengetedza homwe yake iyoyo. Nekuti wada Kristu, akamutora akamuisa mukati mehana yake. Iye Kristu kwanzi unofukidza munhu iyeyu. Haana chingatongomuwana
anodzivirirwa. Nokuti pamwe pandakaverenga pakati, kana watigamushira ukaita zvinodiwa zvakanyorwa mubhuku yeupenyu, mubhuku ine zvinhu zvakanyorwa naKristu achifema nemweya wake, ini Jesu nababa vangu tichauya kuzogara pauri seimba yedu ugochengetedzwa. Saka apa kuti tibukire tinobukira sei? Kuti tiite fanika muti uyu unotemwa asi chigwenzi chawo chiguoma chigutswa ichocho, asi kana mvura youya unobukira, kufanana nemuti wemuonde. Bhuku dzvene nemashoko matsvene anotitaurira kuti kana mukaona waakubukira mashizha matsva akanaka, chizivai kuti zhizha rava pedyo. Muti uri kubukira uyu, muti uri kuratidza vanhu zvava kuuya. Saka isisu vanhu sezvatiri, tiri kuita zvipi? Zvipo zvatiri kupuhwa tiri kuzvishandisa sei? Vamwe vakapuhwa zvipo zvekungopa. Kwedu kwaiva namai vaingonzi uku ndekwaachibvazvu. Vakatonzi vachibvazvu mai vaakaronde, nekuti vanga vasina chinoera, vanga vasina chakanaka, vanga vasina chisingapuhwe munhu. Hakuna waipfuura nenzara pamba pavo, hakuna waikumbira chakainacho vakasamupa. Hazvina mhosva chaakupera vanongopapura nacho, changa chiri chipo chavo chekupa. Vane zvipo zvekuimba, vanoimba here vachiimbira Mwari nguva dzese? Kana kuti kumwe kuimba sezvakaita kumakwaya? Ndinotondera mumwe mufundisi wakambouya adaidzwa paSt Michael's akati, imomo pakwaya apo pane vamwe vanototaura kuti kana ndichinge ndisipo ini musiwo wemuchechi hakunakidzi nekuti hamuna vanoimba. Anokanganwa kuti izwi rake ega harisiro riri kusumudza St Michael's. Ndokubva mumatsamba matsvene otaura kuti kuzvida nekuzvikudza kwamunoita hakuzi kunodiwa naJehovha, asi chii pamberi paMwari. Nokuti hanzi nezvirerekei muzvidukupise chiro chezvese kuguvaruro mamwe magwara anoda. Saka hama dzangu, toitei kuti tibukire? Kutenda kwedu tichirevesa nemwoyo wese, mabasa edu atinoita nemazvo kwazvo kwazvo, ndisinei kuti ndinonzi vanovhaira, vanozviita vanoziva, vanozviita vanazvo, nekuti ini ndiri kuziva kwandakananga, ndiri kuziva chandiri kuvavarira, chandiri kuitira izvi ndiri kuziva pandinoverenga. Nokuti hanzi kana uchida kururama, kuti urambe uri pana Kristu, kugama unamati. Ndokubva pamwe panzipo ita kaolta kako mumba, kekuti kana wava kunamata wonochemera ipapo panzvimbo imwe chete. Olta haichisi kuti unovaka chezvidhina. Ndingatora bhaibheri rangu ndorikumikidza kuna Mwari kuti ndiyo olta yandichachemera Jehovha zvese zvandinoda pabhuku yenyu tsvene mumashoko aya, nekuti ndosingandinetsi. Kana ndichifamba ndinofamba naro. Panika zvimwe zvibhaibheri zviriko zvidiki izvi zvinenge zvemagidheni asi zvazvihombe. Izvozvo zvinongoita iolta yako. Poita iya yandakataura yemuromo, uchinamata kuna Mwari. Ngatirevesei kana tichinamata? Ngatiimbei tichiimbira Mwari nemwoyo wese. Ngandive ndinopa rubatsiro rwisiri rwokutsvaka kuti ndigozoti ndo iyo hembe yamuri kuona vainayoyo nebhutsu yavainayoyo ndini. Dai ndisirini ndakatovapa 2 kg yeshuga, vanga vasina kana yekuisira mwana porridge. Kana tikadaro hatina mugove, hatibukiri, hatina bukira, tiri kufa.
tichivigwa tichirara zvachose, nekuda kwemabasa edu, nekuda kwemafungiro edu, nekuda kwemaitiro edu, matauriro, maonero atinoita vamwe vanhu. Nokuti kune vamwe vanhu kuti chokwadi haatodi kugara nepamunhu padhuze nemunhu anongovewo munhu bedzi sana mai ndoda kudai. Zvinoshoresa. Unotsvaga vakabudirira, unotsvaga vakaenzana naye. Hongu, Bhaibheri rinodaro hanzi usaita shamwari yakapfuma kupfuura iwe. Achafamba achikureva achikunyeya nezvese zvaakakubatsira. Tsvaga shamwari inoenderana newe. Asi hazvina kunzi chibva wasvora vanhu ugozviratidza nekubva wangoita zvinoonekwa pachena kuti ndo zvauinazvo. Mwari une zvaanenge achitaura. Tingava vanhu vanosarudzana kuti vasikana, zvatinenge tichidai tinorimawo muriwo wakawanda chaizvo. Ko tikatorawo tikanopa vasina. Ko zvandinenge tiine tikati uyu bharisipo wawana chipakiti chechigwadini, tikafamba tikanopawo vanhu vasina. Kusarudzana kwakanaka, kune mabasa akanaka, kune hunhu hwakanaka hunonyorwa mubhuku iri riri kutaurwa, rakanyorwa iri, nekuti panguva yekupedzisira richavhurwa, nekuti riri pameso pake richipupura. Chiri chipupuriro chinotipupurira kuna Jehovha. Tikaita mabasa akanaka, tikaita rudo, tikakudzana, tikasazvidzana, tikasasarudzana, tikatevedzera zvinodiwa mukati mebhuku dzvene raJehovha, tinobukira. Ngatiedze hama dzangu kutaura kwerguyo, kuti ngatiedze misi yose kufadza muponesi, kuti tizogara naye narini kudenga. Vanobukira ndivo vachaenda kueternal life, kuupenyu hwokupedzisira hwakanaka, kunodya nhaka nekupfekedzwa zviremba zvegoridhe, nokuda kwokuti vanenge vatsunga vaita mabasa ava akanaka. Nokuti iye anoti ndinemi misi yese, ndinemi misi yese, hakuna chinoita chamusingakundi chinouya pamuri zvinonzarwa. Nekuti iye Mwari unozviziva kuti tinogumburwa, tinotemwa sekutemwa kunoitwa miti, tinokuunika pamwoyo, tinokuunika muupenyu hwedu, tinotambudzika, uchingodonha kudonha chaiko chaiko, nekuti unotogotadza kana kunamata. Pamwe wotanga wakutoda kubudisa misodzi kutochema, pamwe unotanga kunamata hauchazozivi kuti wanga wasvika papi. Wadzungaira, watemwa. Watemwa somuti unotemwa, asi unofanira kumuka, unofanira kubukira. Kubukira kudini kana zvichinge zvaitika? Nekuti miedzo yanzi haikwanisi kumborega kuvapo patiri tose. Kumunhu wese unoda Mwari. Satani haatsvagi vanhu vari kubva waka. Satani haatsvagi fambi. Aiwa, anototsvaga vaya vari kunze uku, ndo vaanotsvaga. Nokuti unorwa naJehovha, unorwa naJesu, haadi munhu unorarama. Saka miedzo inotiwandira. Miedzo yese inouya iyoyo nezvese zvinoitwa zvinotikuunisa, zvinotirwadza, zvinodini, tiri kutemwa. Ngatiyeuke kuti kana ndikagumbuka ndatemwa, nekuti handichagoni kudini kunamata. Nguva dziya dzatinombochema unokundikana kana kushama muromo wokunamata. Wambotemwa, asi hanzi muKristu, muka unamati. Hongu, ndatemwa ndapunzika, asi ndichadaidza ropa raJesu. Ivai neni Jehovha. Madhacha anoti ndinosongana sei naJesu, ndichamuvigirei zvandisina chandinacho chokunomupa. Dai misi yokuchinya yaidzoserwa, ndo yandingadai inopa Jesu, nokuti kana ndaiidzoserwa ndaizoita zvekutamba nayo ka. Ndaimbozoita zvekutamba nayo. Ndaitevedza zvinodiwa naKristu, nokuda kwokuti ndiko kune upenyu. Hama dzangu, vedu uye mundiregerere.
ndangoitawo zvekusvetukira. Ndingava ndataura pamutume zvinoreva mbuya vangu kuti zvaireva mbuya vangu kuti ndingava ndinotaura neparutivi, asi vanzwa richaverengwa kana kunoverenga. Kwakuverenga zvose vanhu vachidzika kuti munyatsonzwisisa, nekuti mukupupura munotisiya nezvizhinji tinopodza. Saizvozvo ndandisina kugadzirira, asi ndinotenda Jehovha nepaandipa napo ipapa. Ndinoti kupupura kwangu kunodaro muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen, amen. Gogo, ndoda kukutendai zvikuru neshoko ramauya naro, shoko rinotidzidzisa, shoko rinotiyeuchidza zvakawanda pamusoro pechikristu chedu patinenge tichifamba neshoko raMwari. Handidi kudzingaidza zvamataura, asi ndada kukumbira kuti tibvise pamamute titende nekupururudza shoko. Mazvita, ngatibvisei pamamute. Tinotenda Mazvita Gogo, Mazvita wazvatinazvo